yakuthetha mali abani kanhasi umhlangano ono wathinayo nguye kae maranga uromafadza aromafadzi vari kuuya aromafadzi vese vakakokwa vamwe vachiri mudzimba vamwe vanogona kutinzwa isitiri pano asina kutenda kuti panopera vhiki rino mwari anenge ataura neumwe munhu ndinozvitenda izvozvo kuti mwari haaiti musangano mahara mwari achiita musangano zvinoreva kuti pane vaanenge ada kutaura naye zvichida ada kutaura newe zvichida anoda kutaurawo neye saka musangano uno wakanangana nekutanga nenyaya yemurimo munhu akabvunza kuti sei musangano wemhuri sei kuchifanira kuitwa musangano wemhuri regai ndikutaurirei mukati mavanerano kuti zvinhu zvese vanhu vese vanobva mumhuri mapuresidendi anobva mumhuri zvisinei nekugona kwavo kutonga kana kukundikana maministers anobva kumhuri mapurisa magweche vanhu vekumusika mahwindi everyone comes from a certain family saka it is very important kuti kutaurwe nenyaya yemhuri nekuti kuti kunzi kune gimboki inyaya yekuti mhuri dai kusina mhuri dziri kugara kugimboki ikoko kungadai kusina gimboki yacho kuti kunzi kune federation kune kwamai maria kune area 1613 kumap kua nekwese kunogara vanhu inyaya yekuti imhuri kuti zimbabwe imire ive nyika inomiswa nemhuri saka zvakakosha kuti kutaurwe nenyaya yemhuri nekuti pachoroba kuti the family is the foundation of society we cannot have a society without a family neither can we have a family that is not in a society saka zvakatikoshera kuti titaure pamusoro pei mhuri tarisa munhu ari pasaidi pakuya pako uti kuri sei kumusha ndinotenda isitaya pano tabva kumhuri ndizvo saka it is very important kuti kutaurwe nenyaya yemhuri fikirino iyi theme yedu iri kuti hope for today's families the Christian home and marriage week takafokasa nemubatiro inofanira kuwanikwa mumhuri the hope for the family nhasi uno manheru tichataura takafokasa nekuda kuziva kuti family yakabvepi family who is the originator of original family toi zano ramwari rekenge ririrei kana kuti nderei pamusoro pemhuri saka tichakumbirawo kana tiri mubereki nomhanya chaizvo Bye.
chapter 6 verse 16. Jeremiah 6 chapter 6 Jeremiah 16. Jeremiah chapter 6 verse 16. Zvanzi naJehovha. Mirai padzira. Muone bvunzai nzira dzakare. Kuti nzira yakanaka ndeipi? Mufambe mairi mugowanira mweya yemuzororo. Asi vakati hatidi kufamba mairi. NaJehovha ari kutaura ndimwana musiki wedenga nenyika negungwa nematime emvura nepese panogara vanhu. Ndiye ari kutaura anzi zvanzi naJehovha, mirai panzira. Stand in the ways. Rechirungu ukaverenga King James Version inoti go and stand at the ways. Endai pamharadzano dzenzira. Kuro kune nzira dzakawanda. Saka endai munomira ipapo. Ndapano pamharadzano pano paine nzira dzinoenda kumativi akasiyana siyana. Saka iwewe ukanga wati pamharadzano haungoiti fembera fembera. Wofamba nechero nzira yawaenda nayo nani nhando zvati kwandaenda chero ine tara regai ndingofamba nayo unorasika. KaJeremiah ari kuti zvanzi naJehovha, endai panzira dzekare. Kana maendapo monomira musasvikapo muchipaparika. No, munyaya zviwanano yezvemereji yekuda yakarayirwa naMwari. Kune anoda kuipikisa anova muvengi waMwari, diabolos naSatani munyengero wenyika yose. Saka kwangu vakutaura nenyaya dzewanano dzemhuri panga kuti tifambe zvinyoronyoro, nekuti kune nzira dzakawanda dziri kugadzirwa naSatani dzedzimhuri nedzewanano. Ende vanhu vazhinji vanoona ari maeasier option, asi kana ari Mwari ari dzokerai panzira dzekare. Kana vasvikapo monomira motarisisa, hanzi go and stand and see and consider. Kana vanhu tikukomandiwa asi kukumbirwa kuenda panzira dzekare. NdiMwari ari kunditaura nyaya yeupenyu, dzokerai panzira dzekare. Kana vasvikapo monotarisa nzira dziripo and consider. Kana vadzikonsida go and interrogate these roads. Akana kugamuchira nzira yose yose. Nyatsoibvunzisa naiwe nzira unoendepi usati vatanga kufamba maiwe. Ndoda kudzoka nekuti vanhu vanogona vara nzira vakadzira kana kwapinda nemusango unoti haa kashatika ndiye ndingofamba navo. Regai ndiendi zvichida kana kundisvitsa. Aa unorasika. Saka nyaya dzekufamba ipo nyaya yemereji. Haungotori nzira chero unoti haa ndo nzira yandakutongoita. Ndoiri nyore ndoiri padhuzi. Kune tsumo yechena hanzi mandikurumidze hanzi ari manji mandiroro. Kureva kuti ukatora nzira inenge inokasika yekutanga nayo mhuri uchazononoka kusvika kwaunoda kuenda. Wakurwadziwa, wabayiwa neminzwa, wagumburwa, waane marama. Endai panzira dzekare. And go and see the roads, consider the roads, interrogate the way. Nekune nzira dzakawanda dziri mukati menyika.
Asika indore apana nzira isingasviki kwainoenda. Nzira imwe inoenda sei? Nzira inoenda kumasvingo ukaenda unoita kuenda kuHarare haugumi kuHarare. Unogumisa kupi? Kumasvingo. Unoenda mberi unoenda Chitungwiza kana unoenda kwaMutasa. Asi kana unoda kuti unoenda kuHarare unopinda murodhi unoenda kuHarare. Woteedzera masaini posti nemadirections ekuenda kupi? Kuenda kuHarare. Saka hanzi endai panzira muone. Kana muchinge maiwana nzira iyoyo hanzi iyoyo nzira yekare. Hanzi kana muchinge maiwana fambai mairi asi dambudziko rakanzwa hanzi vanhu vakati hatidi chii? Hatidi. Kwakuti nzira iwayo nzira iripo. Nzira iyi inzira yakarurama. Inzira yakaiswa naMwari. Inzira yakatsanangurwa naMwari wekumusoro kudenga. Asi vanhu vano vati hawa uteka hauyoyi tichashandisa nzira yani? Tashandisa nzira yenyu. Saka vanhu vezhinji mukati menyika vari mumatambudziko. Nyika iri kugombera, iri kurwadziwa, iri pamutserendende wenhamo nenyaya yekuti vanhu vakatora nzira dzisidzo dzekurarama nadzo mumhuri, dzekutanga nadzo mhuri, dzekumaneja nadzo mhuri. Bhaibheri riri kuti dzokerai panzira yekare. Saka zvakakosha dzokere panzira yekare. Tibatirei hama zvirevo chapter 16 verse 25. Zvirevo chapter 16 paverse ya25. Zvirevo chapter 16. Yes. Verse ya25. Verse 25. Munhu unoona nzira achiti akarurama. Munhu anoona nzira achiti akarurama. Asi kuguma kwayo inzira dzorufu. Kuguma kwayo inzira dzorufu. Jesu paimwe nzira anoti fambai nenzira yakamanika. Nekuti nzira yakafara inezi iripo. Vazhinji ndo vanofamba mwe. Asi nzira nhete ine marwadzo iyi inowanikwa nevashoma. Hati munhu anoona nzira yobva atanga kufamba naye achifunga kuti yakaita sei? Iraiti. Aazi ukashandisa mafeelings ako mukuona nzira dzekurarama mumhuri ukoraa ndo zvinhuraiti. Ndo zvandakutoita. Ndo zvandinoda. Ndo zvinofadza mwoyo wangu. Bhaibheri riri kuti munhu anoona nzira achifunga kuti yakanaka. Asi magumisiro acho inzira dzei? Dzerufu. Inzira dzekuparara. Inzira dzinoguma nemariro. Dzinogumisa upenyu hwemunhu panzira. Saka mhuri inofanira kuti ienderere mberi vanhu vachishandisa nzira yakarayirwa naMwari. Kune nzira yemunhu yaanozvifungira ega. Saka nyaya yekuti vanhu vave mumhuri yakatanga naa? Takaudzivana ndiani yakatanga kuti kuende mhuri? Kunovanhuvaokukonya haa mhuri unokoita zvaunoda nekuti hakuna anokutonga. Chero zvandaita, chero kwandagara, chero mwe matangira yaita, chero anyhow, anyway, who is the progenitor, who is the originator of family? Tiverengere kuna Matthew chapter 19 verse 4 and 5. Matthew 19 verse 4 and 5. Matthew chapter 19. Yes sir. Verse 4. Yes, verse 4. Akapindura akati. Akati. Hakuna kurava here? Hanzi hakuna kurava. Kuti uyo akavasika pakutanga. Uyo akavasika pakutanga. Akavaita murume nomukadzi. Akavaita murume nomukadzi. Verse 5. Verse 5. Akati. Akati. Nokuda kwaizvozvo. Murume uchasiya baba namai vake. Izvozvo. Akanamatira mukadzi wake. Ava vaviri vachava nyama imwe. Tinotenda. Mhuri ino ideal and the real family according to God's plan. Hanzi namana Jesu hamuna kurava here?
beauty of the bread, that he who made them in the very beginning, Pakutanga, Akawaya Kumerichi, young guys. As in Asuna, various types of families. Command my intention of families. That it is God, what it was not there from the beginning. It's not come from God. In Zira, Yanova, Paparazan. But I have food out in Zira. Yakarama, the heap. Apostle, the nine on Zira. But it's with Ripo. The Bamba, Roga, Ripo. Could have ever been. But put it, I'm not going to lie. Could you have a kind of Tanga? A kind of woman comes. Sana, Rudy. Could he tell? But in the beginning, it was not like, it was not so. We're all part of
kuti nofanira kudzokera to the ideal ya Mwari yehuri yekuti kunova nemurume nechii nemukadzi kwete murume nevakadzi pane rumwe murume nechii mukadzi kana kwete kuti mukadzi nevarume nekune varume vaita vakadzi vakawanda poligamy kwete vakadzi vaita varume vakawanda inonzi bigamy iyoyo madiscord ari mukati menyika zvisinei kune vanobvumira kuti ngazviitwe kana kuti mutemo wazvosainwa zvoita sei idea yamwari yekuti murume umwe chete nemukadzi chii umwe chete hazvina basa kuti sekuru vangu vene maine barika inini kana ndanzwa shoko ramwari handiteerere zvinotaurwa zvakaitwa nasekuru ndinoteerera zvinotaurwa neshoko ramwari hazvina basa kuti unomaungongoaineteni kudzidza kwedu tinoita teni manii ndinoitaura kudzidza kwedu isu tinorovakadzi wakawanda ndozvedzidza ndozvedzidza renyu asi handizvo zvinorovwa nani namwari huri kuti ine huri yakarurama yakanaka inofanira kuteerera zvinodiwa namwari kwete kuti hano kwedu isusa hakuzire kwedu kana uine mukadzi wani unokoezezemwe chete unokosi kunyatsoona saka uda maziso akawanda kuna maziso mangani awanda aa iyo haii programu yamwari mwari akati murume chii wani nemukadzi mumwe chete mukadzi mumwe chete ndo idea ndo programu yamwari wakasika denga renyika vetoranerenga radzokerai panzira dzekare azvinonzigadzira dzimwe nzira dzekuwanana nadzikadzi kugadzira dzomu dzokerai kunzira dzepi dzekaro nzira yekare inoti mudzimai mumwe chete nemurume umwe chete kunoti hapana purogiramu yekuita kamwe kamba kadiki kanonzi small house kana kuitawo zvimwe zvakuitwa nemadzimai mutauni kuti anenge aina mabakumba kumba kwaanenge aina bhete hazvimu mapurogiramu yamwari purogiramu yamwari kuti murume mumwe chete mudzimai mumwe chete dzokerai panzira yekare kanereka panapa bhuku rakazvadzvenisiwo rokuti god celebrated the first marriage thus institution is originator the creator of the universe marriage is honorable hadziwanano inofanira sei kukudzwa nekuti yakabva mukati remaoko ama adhamu naevha vakadzimwa hongu mukati mebindiro idheni asi chimwe chikomborero chavakabuda nacho pazvikomborero zvose zvemuidheni chikomborero chemhuri ende chikomborero ichocho charamba chiripo kusvika mukati mezuva ranhasi saka mhuri inofanira kuramba iri kada kuti nyika inake vatange tagadzisa kupi kumusha kada kuti mastriti mugadzikane nzvimbo iye nzvimbo inogarika zvakanaka ngati mhuri ngaidzokere paoriginal plan yakarayirwa namwari yakarayirwa nani namwari tiverekerei munhu wamwari Genesis chapter 9 verse 1 Genesis chapter 9 verse 1 Genesis chapter 9 verse 1 verse 1 zvino mwari wakaropafadza Noa navanakomana vake akati kwavari berekai muwande muzadze nyika muzadze nyika now irejishoni anozva kuti tredzei havo frase chaiyo inoti be fruitful and what and multiply be fruitful kuti berekai zvakatisiya nei kurovati fruitfulness inoita zvakwadi kuti inofanira kunge iriproductive ndopurani yamwari mhuri chinonzi mhuri namwari iri mhuri ine production ine zvainoita zvinobatira society zvinoibatsira izvi ende purani yakarayirwa namwari kuna Noa musuwe nemurove kureva kuti even zvimwe zvinhu zvese zvaparadzwa nemvura yaNoa purogiramu yamwari yekuti enderere mberi haina kupararama komandi yakapiwa mwari vanhu vasotakupinda mukati mechitema yekuti be fruitful and what and
Me calha,
vakaiswa iyoyo vakaiswa namwari havana kubvisa rufu saka mafamilies as the whole world we are coming from one person Adam and Eve topinda mugarava tobuda taana Noa nevanakomana vake vatatu nyika ndobva yazara marudzi obva avepo asi vanhu vakasikirwei hazi number one kuti vatsvage mwari vamuwana tiri mungori dzatiri hama dzangu nekwatinogara kunosi kugara kutanga mvura hatinogara kuno by mistake ipurogiramu yamwari yekuti tigare kuno kuti titsvage mwari haisiyayokotimoita imba nokovaka nedokura ndoita vana vakawanda endrike endrike hazvinabasa kutogara kupi hazvinabasa kuti kupanzvimbo yakaita sei tine hwani rupu here tine full house here tine bodi here togara mutende here hanzi tiri ipapo ngatitsvagei mwari nekuti mwari iye haasi mwari ari kurenesa haasi mwari achi ari kurenesa saka mwari ane purogiramu nemhuri mukati mevhikiri ada kutaura neumwe wedu ari mukati memhuri ada kutisvikira mukati medzimhuri dzatiri saka satani aona kuti mwari anodhira nekutaura nemhuri nekuridza nemhuri satani ari papurogiramu yekurwisa nekuparadza mhuri saka musangano uno waitirwa kuti ive neni tigadzirise mhuri dzedu mhuri dzedu dzifambe zvakanaka kana dzafamba zvakanaka mwari otishikira zviri nani kana jesu ari muna baba musha unofadza kana jesu ari muna mai musha unofadza kana jesu ari mumwana ari muna sisi ari muna tete ari muna mbuya ari muna baba mukuru ari muna hama dzose musha unofadza kana muchaafadza panaka kumusha jesu anoda kuzotitora kana ava kuzotora ndoti auya tiri mukati memhuri dzedu kwemakore mazhinji tarirai tiyambarira ruponeso rwake mwana akukomborerei akuitirai zvakanaka akuchengetei muchifara